Rushwa kuti makambotamba cricket mupenyu wenyu kutamba chaiko chaiko. Yeah. Muruzi ya challenge atinayo. Ireland. Ah no, not Ireland, yekuti Raza hapo. Raza Raza hapo. Ndakatora naye. Ndapa yatongori masina akandikushandisa. Oh. But inini Raza reso tese takagurira mbeu vedio. Oh. Zvekuti tinotemba nemangwana. Munhu you can go here. Because kune kwakazara kwesoko. Vanhu vese vari kuziva kuti Zimbabwe is playing against Ireland. And we have invited so many people kuti huyai to support Zimbabwe, and you have seen how we've been winning. Oh yes, and Zimbabweans they always rally behind us. Yeah, ndo zvandiri kuti imimi muchazviti us because tine team yedu. Imimi mozopinda. But I'm part of the team. Aye, no run. Aye, inini. Inini. Alright. Cricket atakatamba chipembero. Makatamba chipembero. Ah. Ndudze vanhu vamakatamba nao. Ah, ndiva vaka vanhu vese vaingotamba cricket madesert andiri kwezvo. No, saka mimi kuti yenyu team yamati muchainvite aye. Yamaita. Vanhu zadza, vanotoro maybe 1.5 stands. Pana vanhu vakatomirira vanhu ngangoti ini ndiri pa number chipa kupinda. Ah, unopinda kana pa 5. 5th batsman. Eh. Yeah, iri boy at least pitch inenge yambooma. Saka ndoda kuti venyu vacho vamuri kuti vachazadza because Castle Corner yagara togara takazadza. Saka ndoda kuti venyu vacho vamuri kuti vamaka invite imimi amaudza kuti mangwana Zimbabwe versus Ireland. Vanozadza pautanda. Sure. Ini yangodza chete panduta se. Pakupi. Ayo kuti ndoda kuti vatange vauya vazadze. Pekuti kuti ah of course, ah of course. Of course. Ah cricket, cricket here. Ah, is your tanzi cricket to Punzai? Ah, and it of Punzai. Grand Flower. End of Flower. Oh, Magatamba now this year. Magatamba now. All right. Magambo Tambe. Ah, but Inye. Echi. Inye. Machine pits in Daraza. From got machine pits in Daraza, but Matimuno Tamba. Nichidona kudai so man. Plus also helmet helmet iri kundirira. Azviite kamuno better sei muzina helmet. Hm? Ane ndi flower itamba wana kapfeka kepi. Ayo, but amuse ndi flower ndo ndotaura right ngatiite so. Imimi chingodza vanhu venyonga ndo kuti vauye vaya. Kuti vauye va support chi zim team. Kana siri utamba. Ayo, ndikuti kana tikazowana mukana munopinda. Ah, but imi coach munozva kuti cricket hainzwa ro. Ayo, ndo zviya but ndatotadza kupinda pa team card ndatopodza. Ah, but much better than that, you know. Those are good. Dude, it's not good as home up. I see you to make up a matush and this. I'll cheat out on a young way. It's Saturday, anyway. Nesande, 1 p.m. Bora Rato Tang. Kungo Kuruzira, and this is my team in Zimbabwe. Pamo, Mango Kuruzira, and let's support the team. Oh, come on, eh? And it. I'm to know who Tagger, I am Mumbosha, and Doctor Grepok Pina. Doctor, you've been a game, you're going to Mount Tutor's same ground. Ah, Nutar, I'm game. But Grunz is also shaking my tickets. Ah, po. Ah, thanks for your time, Yamawe. Okay. Thanks for your time. Moana Maricon. Now we're going to turn on my photo. I want to be a Maria. I want to go to Moto, Dog Dezai. Dog Dezai. But Mangwana, Chukur Drevan, then you two, yeah, it's support your common away cricket. Eh, the chevrons. And it. Iribo, and they know. Turn and off. Oh. Eh.